Amai, mchengete mwana wangu ini, mchengete mwana wangu ini. Chakaitika utukushai. Ndakasheka ndikabereka mwana wangu wekutanga, anga asina gumba, anga kajiwa, achitobuda ropa fresh. Abva ndaita nhumbu yenhamba 2, abva ndafa nenhumbu yenhamba 2. Dana muri. Kwa machozi. Muri kwa muzikwa. Kwa chweni. Muzikwa? Chweni. Ni mumwe muri yacho. Bwana Esnat ndi wapi? Bwana Esnat. Baba wacho ari panzi. Dani shakanaka. Kuzeta muri kwa Nyowani. Mauya mese. Wachirumzira. Shakanaka. Dare riri pano. Wanga shamisiko kuti ko sei mambo nhasi ari kutonga akadai chigara pachituru. Matare anosiyana. Tine matare emhepo, koza matare evashakabvu, koza matare evarwi vehondo, koza matare edu ekunetsana kwedu mudzimuri. Saka kazhinji kacho patopfeka nguo tsvuku dzedu dziye dzekutongesa yananisana iroyal. Kana mara tapfeka machira machena nematema netsvimbo dzemubvumira idzi, tenge tauda kuti tichita matare epasi evanhu vakaenda kare vatinenge taakutaura navo, imiwo vapenyu muchinzwa, toyananiswa neakaenda nevapenyu. Zvinorwadza kuona hama ichienda nenzira dzainoenda nadzo. Zvimwe zvezvinhu zvinoitwa nokushereketwa, zvimwe zvezvinhu zvinoitwa nokusaziva, zvimwe zvezvinhu zvinongoitwa munhu uchitoziva. Asi Bhaibheri shoko raMwari takaverenga kuna Genesis, pane mukoma waAbhero naKaini wacho, ainzi Kaini naAbhero. Vakaita zvavakaitirana, mukoma akanouraya munin'ina Abhero. Asi Mwari chavakataura kwaari, vakati, chiso chako chikupunyaira neiko? Akanzi, uripiko munin'ina wako? Iye akati, ko ndini muchengeti wake here? Ipapo ndopakanzi ropa rake riri kuchema. Nogona kuerenga. Graça. Ukwanisa kuerenga. Ngotanga zvenyu.
panapa pa6 kupe magrasi ndirakuenda kupizine light sikuru nodotoma pechiri kubatiroko kubva pa6 ipapo Jehovha akati kuna Cain, wakatsamwiko? Seiko chiso chako chakaunyana? Kana ukaita zvakanaka haungagamuchirwi here? Asi kana ukaita zvakanaka, chivi chakakuvandira pamukova wako, chinoda kukubata, asi iwe unofanira kuchikunda. 8 Zvino Kaini akati kumunin'ina wake, ngatimbobuda tiende kumunda. Uye wakati vari mumunda, Kaini akarwisa munin'ina wake Abhero akamuuraya. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, aripiko munin'ina wako Abhero? Iye akati, handizivi, ko ndini muchengeti womunin'ina wangu here? Jehovha akati, waiteiko? Inzwa ropa romunin'ina wako riri kudanidzira kwandiri richibva muvhu. Zvino watukwa uye wadzingwa panyika yazarura muromo wayo kuti imedze ropa romunin'ina wako kubva paruoko rwako. Paunorima ivhu harichazombobereki zvibereko zvaro. Uchava mudzungairi asingazozorori panyika. 13 Kaini akati kuna Jehovha, kurangwa kwangu kunopfuura zvandinokwanisa kutakura. Nhasi muri kundidzinga kubva panyika, uye ndichavanza pamberi penyu. Ndichava mudzungairi asina zororo panyika, uye ani nani achandiwana achandiuraya. 15 Asi Jehovha akati kwaari, kwete, hazvingadaro. Kana munhu upi zvake akauraya Kaini, achatsiviwa kanomwe. Ipapo Jehovha akaisa rupawo pana Kaini kuitira kuti kurege kuva nomunhu anenge amuwana angazomuuraya. Saka Kaini akabva pamberi paJehovha akanogara munyika yeNod kumabvazuva kweEden. Genesis 4:6 handiti? Ongo changanisha. Zvakanaka. Maita basa baba. Tukeza kutaura kuti ropa rinotaura pamberi paMwari, rinochema, asi roda kuyananisirwa. Saka nyaya iri pano mhuri dzandakudanai inyaya ine chekuita nekutaura kwevanhu vakaenda kare, vari kukumbirawo rubetsero kune vanhu vapenyu nezvakaitika. Saka toda kuti titeeresese sabhuku vauya chinoenda kuti mamirira machingura ndiani. Saka zvinhu zvokuti munofanira kunge mune zvinhu zvinonzi zvinembo zvamunofanira kunge muchinyora basi. Ndadana mwanasikana ari pano, ane mhepo dziri kumupotera dzinokwana kuita 2. Imwe yacho ndeyerudzi rekwake, imwe ndeyerudzi rerumwe rudzi. Iye Bernard auya ndiwe zvakanaka. Bernard, kuda kuti uye ugara mai vaBernard vakandifonera varipi? Havana kuzokunda kuya. Zvakanaka. Kudana kwanda kuita mwanangu, ndoda kuti udzikamise hana yako. Zviri kuno zviri very sensitive. Hasha handide munhu ane hasha, anoita hasha, anoitira mumwe munhu hasha. Mambo vari pakuyananisa chii? Rudzi nedzinza. Ngozi inoripwa, zvinobhadharwa, zvinotaura. Mukazona ndaisvika paakasvika Mwari apo pokuti akadzinga vanhu munyika.
ndikazotaka kudzinga rudzi rwemachosa kubva muno machundu handiziva kuti mumwe mwakuenda kupi, handida kuti nditangire ipapo. Saka zvakaitika asi toda kuti tinzwe tose kuteerera nekunzwa mashoko nokubata mashoko. Musagare pamusiwo amai, vamwe pindirai mugare uzi. Kana ndauda kutanga matare nesari munhu akafamba-famba. Vane vana votumirawo vana uende navo panze. Vana ndikara kusara kumba. Uye ugare Kana ndakutanga matare ndinge ndisade ruzha kana noise ndida kuti ndinzwe zviri kutaura marenda. Inini ndiri renda ndakafa kare, saka ndinotaura nevakaenda kare. Saka maona ndashedza mhepo kuti dziuye. Kutaura kwandiri kuita so munhu andoda kutaura naye atouya aripa. Saka ndakamira kuti mugare pasi titange matare nemhuri yekwamachosi. Wakadii? Tripedi mwakadiwa. Unonzani? Ini ndinonzi Patience Govera. Patience Govera. Waida kundiona? Ndashedza mhuri dzose kuti dziuye pano. Uyu ndiani? Ndibenard Machosa. Ndiani wako? Murume wangu. Munhu anonzi Patience unomuziva? Anga ari chii chako? Right. Zvakanaka. Chii chakaitika? Chikaitika inini aminoti ndakavatadzire chi vakandinokora tsoka abva vandidzinga pamba pavo vakandidzva kuti anzi enda kumusha kwenyu, anzi mwana anzi wahwara, anzi uri kuenda kubasa chimboinonogara umba kwenyu. Pandikaenda kugara umba kwedu vakandinokora tsoka. Pakandinokora tsoka iyi abva ndinoigadzira. Pakandinoigadzira abva ndinochira mushonga uye pachidhuri. Kuendachira mushonga uyu abva ndinogadzira tsoka yangu mugaba. Vandatanga kubva ise mubhodhoro vandatanga kuhwara. Ndikatanga kuhwara mabai abva ndidzva kuti anzi chienda umba kwenyu achininye pero tanzi ndikuenda kubasa kuye. Saka ndokubasa kwandikaenda. Ndiani wautaura? Wandikutaura ame Machosa chaiwo ndokatendidzinga ini. Ambuya vako? Ame zvaro wangu. Vauya amai? Ndimi muri panze? Uyo ndiye mwana wake? Anochema makana yako? What a noise. Uyai naye kuno mwana wacho. Ngauya agara. Uyu unomuziva? Ndinomuziva. Chii chako? Mwana wangu. Wamubereka rini? Ndikamubereka 1 January. Ndizvo. Na 3. Wapwera madheti. Wapwera dheti ka? Dheti chetu ndoranda poira. Saka chii chakaitika? Chakaitika vakandiuraya inini, vakandiuraya pepo zora ndikavigiwa. Vakaenda kumakuva kwangu abve ndinonyira tsvina. Zora ndikavigiwa vanhu vachiparara, vanhu vachimuka vachienda kumakuva vari kuenda kune tsvina makuva. Ndo zvakaitika vakaenda makuva? Vakaona tsvina? Vakamukira kumakuva? Inga iri nyoro kana kuti yakaoma? Fresh. Waiziva sei kuti ndiyo?
ndakatozviziya inini bosi pendakatovigiwa ivo vakatouya vakauya bosi varakaita nodziwa kuti hanzi madhuva ashayika murora wenyu pendikashayika vakaenda nodziwa asi vati vakauya kumatudze usiku vakayatudze usiku vatanga kunyara vachisvika pamba pedu. Ngo wafa kani? Ndakandafa. Mwana wakamuzvara sei mwana? Mwana ndikamuzvara achibuda nekuzasi. Pakazvara mwana ndipo wakabva wafa. Apa ndatomuchengeta ndichienda kuchechi pendikaenda kuchechi ndichipiwa tsananguro ndichinzi ndisadzokere kwamachosa. Ndichinzi ndikadzokera kwamachosa chete kwamachosa vari kutokuuyu vakava kutokuchetsvagire mushonga wadatoti mufe. Varora vese vakurorewa kuti vafi apa nana murora anzi mumangu atadzi kuti vakadzi. Akaita mazuva mangani abara mwana. Ata 3 months. Akatomboyamisa mwana. After kurwara. Akarwara sei? Chichaunonzwisisewo chaukaona. Kuti mabaya. Kurwara kwacho kwakuruka kuti pamwe pacho anogona kuti mabaya otonzi aita zvirinani zvonzi mabaya zvoita kungoita apo neapo. Amuchembere zvekutaura munzwisisewo chi? Pane pamuri kutokana napo here? Varikuta kuti ndakamunhukura tsoka apa kunyera nemhaka yekuti kwakaironga dzekubasa nemurume wake ini ndandisiva kana kwakaronga kuti achienda kubasa achienda siyana mumba kwamizvara vake ini ndandisiva vaigara pavo ndegara kwangu vavada kufamba yondisiyira mwana mama ndakuenda kwakati ndisiyira mwana zvavakuta kuti zvichangamiri. Muripo metotaura muchudza muningino wangu muchimudza kuti muningino iwe munhu murwere wangu uri kusara ndiwo kusara nemwana amai vaenda kubasa. Zvakanaka ipapo tapapedza. Kwapa pokunzi pakazowanika paita tsvina kumakuva. Pane zvamunozivawo? Hapana chamunoziva. Tizvara. Oya tizvara. Burundi. Baba Bernard. Baba Bernard. Pane zvamukuzivawo here zvekutaura murore? Hapana chandiziva. Kana chimwe chete. Mukomana ane chiitiko chaakazoita. Kudavira kuti pane ndakangonzwa manje zvana zvakamira sei? Pana imba yakapiswa? Pane imba yangu. Ndaida ndinzwisisewo kuti chii chakakonzera kuti zvidaro. Munhu ndandisipa ndaonza kuti mukomana apisa pisa kwakatemba handina kunzwisisa kana iye handina kusorobvunza semunhu ndakagona kuti vapisira. Amuona kuti pamwe anga agarawo nemhepo iyoyo. Ndakataka kurwara. Papa vanonetsa asi vazhinji vanga varipo vakati chirege kutaura nemwana wenyu noti akadhakwa. Pane zvauri kunzwisisa here pane zvakaitika? Ini changamire pakashaya umwe wangu ini ndine kufamba kwandikaita saka ndine zvandikanzwawo kufamba kwandikaita iyo ndikadzoka zvimwe zvandibata kuti ndizvindikaita. Une manzwiro awakaita uchifamba mufambo kwandikaita saka shungu dzakakunyanya kubata zvakanyanya zvokuti kudhakwa kuti dai kuri kuti wakasangana nemumwe munhu ipapo hazvaibuda mushe. Kutaura chokwadi ipapo dai ndakaona nemunhu andai wanga waudzwa zvandisingafambirana.
Zvakanaka. Mumubvunze mukambobvunza. Right, iwewe zuva wakashaya zuva ripi? Unoriziva? Ndoriziva. Musi wari? Ndikashaya musi 22. 22 chii? Musi 22 Mei. Nguvai? 11. Wanga wakuda sei? Ndakafa ndichirayira kuti amai angu asare nemwana, asi kuda kuti mwana kuti aende kwamachoso. Akaenda kwamachoso uyu mwana ndimhepo ndiri kudzoka, ndinadzokera une munin'ina wangu. Sandozva wakazoka? Ndakafa ndichinzwa mabayo. Pendikatanga kunzwira kabayo pasi petsoka, abva ndatimuka mishemushoseni, abva ndaudza kuti amai ndapora. Kabayo kaiye kaita sei kaunzwira pasi petsoka kakubuda. Unokuziva ndiri kutofa kwauri kuita? Handinozviziva. Saka kumashure kwako iwewe kwanga kuna ndiani mumwe akaroorwa? Kwakarurwa Esinati. Apa ari kupi? Akafa. Unaye here ipapo? Uda kutaura naye? Chimboenda pasaidi iwewe nditaure naye Esinati. Wakadi? Triveni mwakadiwo. Unonzani? Ndonzi Esinati. Esinatani? Mahove. Unogara kupi? Ndogara kwaMahove. Wakaroorwa kwani? Kwamachosa. Murume wako ndo? Bernard Machosa. Ari kupi? Aripo pano. Ari kupi? Uyu arapo. Chii chakaitika kuti ushaye? Ndakashayika, ndikabereka mwana wangu wekutanga. Anga asina gumba, anga akajiwa, achitobuda ropa fresh. Abva ndaita nhumbu yenhamba 2. Abva ndafa nenhumbu yenhamba 2. Ndozvakaitika? Ndingangoti pavokutanga mudzimai okutanga akambotakurana nhumbu yekutanga. Yakuda nosununguka paindandandakambotsvaga-tsvagawo zvokuti wana kuzobatsirika. Ndichidzoka ndopandikasvika ndichitongonzwa kuti ndozvakaita sei. Ndozvakaitika. Saka mwana wekutanga akaparadzika? Anga akaremara? Asina. So wamuona sei newe Esinati kuti mwana wako anga aremara? Ndikatomuona. Kuvabereki vako kuti anga asina kuremara? Varuda tovhari. Anga aremara pai? Anga akatoremara gumba iri richitobuda ropa. Akati jiwa panapa. Ari mudiki? Wechitu? Wechitu ndikafa ndine nhumbu. Wakafa musi wani? Ndikafa musi 28 uri mwedzi weuyu muna Agasti. Madhesi akusiyana? Asi kushaya yakashaya. Dheti rataurwa apa pasiyana nerataurwa musi watakasangana nezvo. Dheti rakataurwa musi wakasangana nezvo mwedzi wacho wanga uri umwe chete nemwedzi wakafa. Wakafa Esinati. Ndomadheti akataurwa saka pandisiziva kuti chichiitika nemhepo. Wakamboendere kuhama dzako naiwe Esinati? Handisati. Unoregererei? Ndakatsipikiwa. Kwapa sei uri kubuda pane vekwanhenga kachiwendi? Ndadaidzwa nemunhu wemubi yangu. Ndiye ari kudetsa? Saka munomu ndakakuti nongedza hama dzako unodziwana? Sumuka undiratidze hama dzako. Kana uri iwe Esinati? Ava ndo baba vangu vakagara apa. Vapi? Pacheya? Ava ndo baba vangu vakandichengeta. Ko kuna namai? No, sumuka unyatsotarisa.
zota una simba gara zvako pasi nungadoni pasi sekuru itosimbisai muri mukuru anditi ngomatara acho zvisinei zuva rakafa Esnat nezuva rakafa Scanlon vanga rakafanana ndi zoko rimwe chete zvisinei ndichakakushedza Esnat chimboita zvakuti kutaura nawo ngodzokera Which njani? Patience. Wadzoka ere patience? Chii chauri kuda kuti ubatsirwe nacho? Ini chandinoda kubatsirwa nacho. Ini ndikuda kutoripiwa kufa kureko akatondiita. Ndoda uripiwa chii? Ndikuda kuripiwa nemombe 5 ne500. Apo ndiripiwa nani apa vati havasi kuziziva manje. Ndoripiwa nevanhoko kare. Aseku. Arora ka. Panze changa Na uterora buwaka. ndinazvangurisa ndiziva mhosva dzemwana wangu dzaakaipara chikoka muchiembe kune chofanira kuroora kwakachiwena dzimhosva ndinadzanguziva Saka tongodzisandura todzisa pamhosva dzemwana. Amatari ka. pakuchangamiri changangokwanisa kuguma inini ndikukuroora kuti mhosva dzikuuraya munhu andimichandisipasa Ko takati madziramba nhasi mabvuma kuroora pozosara pachiitika zvinoitika kumashure munozoya kunani saka makuzofamba muchizozwa kuti mhepo iye yadai ochamatibira kuna changamiri uchiita so chigara pasi peshi mpei mwana wake gara apa mira tukupe mwana gara mpei mwana kwamambo haudaro manje mata mwana wako andoshukudzako uchiri kuda kumbate chidzikama shungu dzako serera shungu dzako zvanzi mombe 5 ne500 zvakachiweni toti irore here kana kuti toti ingozi nekuti vati havana chavari kuziva saka paita zvinhu zviviri baba vati vari kuziva roora mhosva yakaparwa nemwana mwana ati ane kufamba kwaakaita evidence yekufamba kwaakaita akatozopisa imba kutozoya kuno toda kuti nditorambidzira baba ava nemwana wavo kuti vagarisane zvakanaka kuti imhosva ndosati ndati mwana ngaachisunungura nezvakakuitirai ndozvatakakutadzirai saka chide kumuendesa mapurisa zvaikonzeresa ndizvo zvishi zvandashedzera vanhu vese kuti munzwe ndovezanaita saka zvimwe zvacho togona kuti ari kunyepa kana tati ari kunyepa ndenge nda kutoti pamusha pakutosvikwa kana pasvikwa takuti tochibetserana tiri pamusha handizoziva kuti zvinozokuitirai zvakanaka here zvinozobatwa musarudzi ikokoko manje kana kusinawo makachena ko munotye handiti changamire ndotenda zvikuru kuti kudai kuri kuti pane vanobatsira bongo ndotenda zvangu ndatoya nawo musha mangu makachena kuti ndakasununguka dai kuri kuti ndakwanisa kuwana rubatsiro
Ndokupanda. Zvikuitika izvizvo. Zvakutonitendera. Pamusoro. Kuziva kuti ndenda kupi kana ndikubva kupi. Ndasangana nezvakawanda zvandasiya kutonitenderedza. Asi ava varoora venyu vakashaya vese. Chokwadi. Munogona kumuchisundirwa varoora venyu zvekare. Rimwe dare. Asi kana achitaura ari kutaura ndiye muroora wenyu. Nemuroora mumwe mukuruyo. Saka vanotsipika vari kuna kutotsipika vorasisa vana ava zvavanotaura. But shungu dzemwana wenyu manje ndinoda kuti ndidzidzikisire tobatsirana. Apa nhasi kubatsirana pachivanhu zvakanaka pasina kumhanya, pasina kuti iwe ndori kuita chakati, iwe ndori kuita chakati, iwe ndori kuita chakati. Asi tauti vana ava vazorore nokuti mweya yavo iri kutenderera isati yazorora. Meno ndimi kuti hamuzi, but idare rinotokutambudza iwe. Ndozvisiya izvozvo. Ndichitambudza mwana wenyu kwandikamutora kumapiripiti kwanga ari achiuya kuno akatoshamisika kuti kumambo vandiziva sei. Akutotadza kutogara munyika make. Saka une zvikumbiro zvakaita sei iwe pari zvino? Wataura zvemombe 5 ne500 izvi. Pane zvimwe here zvikumbiro? Ini ndoda tokumbira kuti mwana wangu aende ndogara kumusha kwedu kwetikaberekewa. Akatorega ndonogara kumusha kwandikaberekewa. Ane ndonochengetwa namai angu akandibereka. Vari kupi mai vake? Mauya. Munokwanisa kuchengeta here muzukuru semachengetwa andachitoona achishashi wenyu? Mati? Zvaparutaura. Sumudza mambo wada kuona. Ndoda vanhu vakasimba mwoyo nhasi nokuti makachema kare. Saka musatitoti tikubutse misodzi tese munomu. Haisi nguva yekuchema, inguva yekunzwa mashoko nekusimba mwoyo. Mwana wenyu ari kuti munokwanisa here kuchengeta mwana semachengeta akaitona chishashi? Ndokwanisa. Satako aseta kusvika ipapo. Ndochimwe chikumbiro chawataura. Chimwe chikumbiro ndechei? Ndozi mwana wangu akaramba ari uko. Icho ndachinzwa chevana. Chimwe chikumbiro here? Chikumbiro ndinacho. Bozi inini zviri kuti ndoda kutoripiwa. Bozi vari kutotaura kuti mari yatikabvisa wombokawo yakakwana. Izvo ndazvinzwa zvokuripwa tazvinzwa. Setasvika padare racho. Une chimwe here futi? Chimwani sisina. Saka nacho kutaure zvese kuti hapana here chikumbiro zvauri nazvo? Nazvo ndauda kutaura nini zvinhu zvangu hazvinambopera zvese kuya pakagovewa. Zvinhu zvangu zvakasara zvinhu. Wakasara chii? Wakasara chibage nekahospital tikatenga. Urukada? Nemari yangu yehendu nemari yemwana. Zvimwe futi zvauri kufunga zvakaitwa pamuri. Ndipo waifamba wainzwa wakasunungukira kuti ndiudzewo kana machaya kumba.
Pane nguva yawakamboendawo kumatare mamwe wakaenda kunzvimbo dzeHarare wakaenda kuna Natasha nzoti ndiwe here wakaenda ndiya ndakangozvinzwangu zvakanzi kudii akauya here akatibetsera kuno tisununguke kana aida kubetsera nini imboenda inaye panze saka sekuti makamborindwa dai kuti mukoma wake ane chekuita nezvikuita musha menyu. Wakomana mushure munge wabuda nemukoma wake chitiko chesitipitiko chizikona kurudiwa kuti kuwanikwe rubatsiro kuti vauye zibatsiro vedazvona vatavakwamaakomana sikuru vakati handichakwanisa kuti ndakutituma ngwangu munhuinano ikoko kufunga kunokuziya ndakatumira shoko kana vauya vachikubatsirai ndavangokubatsirai mimi vachibva vadzokera ndo shoko randikarayira riya ichopai nditashuya vauya sekuru vaya vakauya vakati right zvataita machosa ngezvokuti ndatuma mwana wangu ikoko akauya achaita zvaari kuita mudzoka wouya kuno kusauya kwemwana wako kuno inini ndichaona zvokuita tumwa wasekuru robva aenda ekuenda ingaenda anozodzoka manga mamupa mari ndangokupa mari yebhasi kuti vakwanise mombe anautora mombe afana saka shungu dzavo kuda kuti usunungurirwe musha shungu dzeimura kuti ufamba paoneke kuti chii ndinotenda changamiro kuti inini mukurarama kwangu ndichinzwa zvakadai sezvotondirwadza saka panogonanga pane chiri seri chandisingazive saka vana handivarambidzi kufamba ndovasiya vachifamba kwese kunenge kwavaenda zvavanenge vauya nazvo zvese ndichitambira kana ndine mukanawo ndovabatsira kuita kuti ndikwanise kunge ndiri munhu akachena mukati memuzvinhu zvakanaka izvo chete pana chimwe Patience mutarisi uri kunzwei? Unza kupera simba here? Uri kunzwa kuti sei? Ndinopera simba. Womwe iyi pauri apa wakamurambidza kudya kai kwemazuva matatu? Saka manje anowana simba sei? Anotaura sei? Hauri kutomuunza nhamba? Bosi nizo yatondidzima ndikasenda raira kuti mwana wangu ngasaende kumusha kwa babu wake ndikati mwana ngasare umusha munhu. Zvakutaura hazvigoneka nokuti mwana anenge ari mudiki anenge achiwana munhu anomuchengeta. Unofana kuwana munhu anokukumbirira zvakanaka kwete kuti iwewe mushakabvu utaura kuti mwana wangu adzoke ari mudiki wayoda kuti ararame sei. Mwana uyu ndewedzinza reava hazi wedzinza renyini. Asi dzinza redu asi kuti mwana akauya musha medala apana nachanotombohwara hatombohwari kana kufa hafi. Ivana baba utanzi mwana akauya mushanza anefa kufa kwaanoita hafi iwa ufundzira kuti mwana wangu kuti anefa ndiremuchengeta ndegani. Chimukumbira kumurume wako. Chikumbira murume wako ndiripo ndichinzi. Handi yakakuroora here Bernardo? Chimukumbira kuti dedi kumbira mwana. Dedi ndikukumbira mwana kuti aise gara umusha medu.
mwana kana kuitira kuti anga ndinombobvira ndarambira naye pamusoro changami wazvinhu zvotaura murume wako ndazvinzvo zvaisa usekuti kana musi wedare tapedza kuridza mashi matara aitwa hatina kukakavara pamwana takabvunzana semhuri dzakabata kudai vekukadzi nevekumurume todii panyaya yemwana. Shashikadzi vakataura vati haandokwanisa kuita sei kuchengeta mwana semashoko akataurwa nemufi kuti mwana wangu mama musari muchengete zvakanaka ndifunga kana varipo vatumuudza ichokwadi shoko reva vakairisa ndani vakazoenda kwenyu sei mushure maizvozvo vabvunza tataura nyaya yemwana pakazove nokukakavara baba naamai. Baba vachiti inini mwana womukwasha mukati momusha wangu handidi mwana ngaaende kubi isu takati mwana uyu ndewemadzinza eshe ndokuku mwana wedu ngatirwisei pamwe chete semhuri imwe chete tichengete mwana asi womunhu umwe chete haana kuberekwa nomunhu umwe chete. Vemumusha vakaramba varidzi vemusha vakati kwete mwana womukwasha panati takurai mwana wenyu mudi mwene zvakazokusakisa kuti murabva tabvunzwa isusu kuti vakwamachosa makasununguka here dare redu isusu remusha wedu isusu rati takurai mwana wenyu muende naye mumba mwenyu hanenemi mukwamachosa kuti makakodzera here kuti mutakure mwana wenyu kuti ngamurambire pari vamatakura tikanzirai titakurai mwana wenyu tata zvakanaka shuwa takatakura uzvinzwa here peshenzi murudo kwete mukukakavadzana. Wazvinzwa kuti baba vako ndo vakaramba ndikuzinza afanire kuramba kuti mwana oti aende kuti mwana asare omusha pamwe zvikonzero baba makarambirei zvinova uchinzweka shungu dzemwana wenyu kuti haafe ndikumbiro ndibatsiro mutore muchengeti saka shuviro neshungu dzemwana wenyu mushakavu mungatadzi here kuzadzisa pamberi pangu ari kutenderera haasati aenda kana mudenga kana chimuudzai tiadzise shungu dzake techi takutora mwana udzi chimira unzwi baba wako achitaura iwe murume ati handina dambudziko na asi tezvanoda kunzwa rudii ozi avanga vakapedza kudara nyaya vese nyaya yanga isata kwamusha apa mataura enyu rizini yamakaitira izvozvo makafunga kuti kachichi kaingona kuita sei kurova pasi but zviri kunzi kachichi kanochengetwa tera kuti mudzose shungu dzevashakabvu kwete kuti ambuya varoi kwete iro rimwe dare richanoitwa chichenesa musha kana pane zvakakandwa musha mavavo saka chimuudzai musunungure mwoyo wenyu mumudzi mwana wenyu ndakunoitawo matara andikunoenda unoita kumba uko aitike zvakanaka tomushedza nezita mwana tinotora mwana mutora rini vandoda kuziva zuva racho mbunzo ndowenyu baba nhasi here mangwana here sodonouya here goronouya here ndozvaada kuziva manzirandoti ava vataura dambudziko
amboti fambe pamukaka hanzi mwana ada kutorwa February amboti sumukei cha pamukaka wanzo February kwese ukuri bosi nini nana baba ndakatoaudza kuti mwana kona kariga kutora ini mepo yangu aidzokere ndikurama richidzoka chete umusha mazinza kuwashangati ndoda kuti mudika roda kumwa mukaka saka mukaka wacho patadzire ndorutenga mutenga maita ngomana yekubva mudzimai akabva abuda ndiri kusapota mwana ndiri kubatsirana nevehutano kuti ndizive kuti mwana uyu ndichamuchengeta sei mwedzi nemwedzi ndofanira kunge nabata $50 mukaka waanawo ari kumwa takatanga naye inenzi 91 maheu ane ake anonzi anofanira kumwa akanzi banana aya tichibva ipapo akakwanisa 6 months takabva takuchinjwa nevehutano tichimupa 92 kusvika pa12 months masvika pa12 months mouya kuti tichakuudzai kuti muchakwanisa here kupinda pa93 sendopota ndichiita mwedzi nemwedzi anomwa 4 pamwedzi zvikadii dzora ningi yako patience ma ngati ufenenyoita shungu maningi tira kunzwa mashoko mwana wako achiri kuyamwa mukaka wokutenga murume wako hasita ane mari yokutenga mukaka tezvara vako ndovari kutenga mukaka vachisapota muzukuru wavo murume wako ati mwana akati sanhukei kusvika February hatina dambudziko ane mazino augaporisi inisa sekuru vava nomwana achiti vanogona kubatsirika because matsvagiro vari kuita mari kana mhepo ichita zvautaura mhepo aigonoyana nevanhu ude kuti mhepo ava vanogona kutsvaga mari ongoingudza kuona chichashono kuti vagara vanochengeta mwana kana kutenga mukaka wacho yeresa ari matini ozamashandisiro vachipambiza nekuti mhepo inogona kutaura naye panapa tikadzidzisana naye vachitotaadzi pamudingini wangu atigona kuzoita kuzopa so isusu kuti tisaomeserane masaidhi ese mhepo nekuvazukuru nekunonatezvara vacho ngavachiita munhu wanekuti zvakonzeswa nemhepo zvinokonzeswa nemunhu ari kufamba panyika saka kutochema kuvanhu vese kuti ngavagone kuyana navese musoro pamwe chete sematsvagira vanga chita sesekuru muzukuru vangomira vakangoita saizvozvo avawo sekuru kwatezvara vanogona kuti vachibatsirana vachimboita saizvozvo vachingosangana pakati nekuzorodza nyama yekuita sekuzvigura nemhepo nekuti anosvika pakupedzisira akananzika zvakanaka handiti mukaka cheri kosekuru mukaka ndandichimboedza ndipadokwanisira zvakanaka vakachwende hamune here pokuti mumbonotanga ngakuti mutore mwana neshungu dziri kuti mhepo yeyu isazotambudze munyina wacho imbowana kuzorora hapana pokutangira hapana hapana kumwa mvura chete mwana wanoita kwasha kubva musi wandikatora mwana achine 3 months chinhu chakandinetsa ndekuti apa ari mwedzi ungani apa akushandira 11 takutopinda anota gore machi akuda kuita gore handina zuva randikawanawo rudo rwakabva kuna chishasha unless inini pandaitsvagawo rubatsiro kune vehutano ndakakwanisa kuwana vamuzizi ndo vakakwanisawo kuzokubatawo mwana kubva ndafirwa nemuroora wangu ndo vakakwanisa kundikorokotedza kuri kugona handizoseni kuchengeta mwana chatiri kushuvira isusu nechikumbiro chandiinacho inini dai vanga vandinzwawo ndasiisa mwana mukaka mwana ndewomunhu wese ndokwakamuchiwende ndokwamachosa ndandichikumbirisa ipapo changamira kuti dai mama ndikumbiri ndaepo idzi
ndaita kuti ndapedza kupa mwana mukaka tamusisa mukaka paya tovapawo mwana vogarawo nawo nezvavanoda akudya zvese muroora ukuzvinzwei zvese zvizotaura nesutumbu chida ndinoti mwana wangu anagara mumusha medu kwaanodyei anofana nzara unomutorera tsomboni naitengera mukaka nabobo wake unongowane mari unongowamusunungura wakamusunga kawe kuti asashande ndiramusunungura kongo wamusungire nguva isi kwanga apara mhosva iyi naiwo peshi murume wako aikuda nemwoyo wese aparei kuti umusunge atadze kuwana mari bosi nipe ndikatanga kurwara vaitondirambidza kuti hanzi ndisaende noshandiriwa kuti ndiende nonzoti chanzi gara kumba ndikada kutaura kuti ndaenda kumaprofita vaitondirambidza kuti hanzi hapana kwauri kutoenda saka chimutendera kana uri wango kwamusunga chimutendera anowana mari mwedzi unoyo wanovhemba upere uyo ane mari uyu mwana wako uzomuwana 1 December towirirana peshi ndatakuwirirana ndoda kuona kuti une rudo nahere murume wako aende kunoita mari adzuka asapote mwana auya akupe mari nhasi date 13 andi nhasi 12 nhasi 12 November 1 December anga ane mari svinu unoona musunungura mese naesinato wacho chimusunungurai mese muri 2 chishedza esinatawe chimbosuluruka nditaona esinat ndiwani ndine esinat esinat muwako ataura kuti anoda mombe 5 zokurepiwa ne500 iwe uri kudei ndoda 600 kuya kuyasiyana sei noti ndiwo mukuru kuda 600 chete ongo wakarooreka mubvunzi ndaraiva newekumba kwedu neumba kwenyu amezvara wangu neari kusouth ari kusouth chii chaukazoita kuti zvinhu zvisaite zvakanaka ari kusouth akatorombera kuti mukoma kuti asaroore akaroora kuti vakadzesepera kufa saka chii chaakatenga chaukagadzira atenga kombiombe izvo isu vanhu hasitotoda kuti ivhurike madhoo ndowakavhara madhoo kuonevhara madhoo iye hatane makiya nekinura autadza kukinura hasitoda kuti ifambe naye mukune mota hana kana chaanacho itsuruwo zvaine kutoshutirwa ndotomutumira mari ndini kuno kumusha naye ushamwana hakuna mota usingazoziva hangu bwezi inini handitotauri naye naye kwamachosi hakuna mota iri kusouth inini zvekusouth africa shanga mberi hatingazivi naye pana nezivo zvekusouth hanzi naesita takakiya mota kauko amene remote yainayi akaitenga nei neropa rako here nemari yako inei neropa redu apa riri pai rumbodhoro kupi bhodhoro racho rakasiyiwa kwamemachosa
Kuno kwachuno. Ondo akukonzeresa here. Kwasiwa rako chete. Nero mukadzi mudiki. Zvote katenda so tine bata mabhodhoro acho. Une shuwe konda kasha. Vanenge vabvisa. Hanzi kuudwa 600. Manzo aseku. Hanzi mwana wenyu kuudwa 600. Akasina kurorere mukwashi. Ya apapa vachiri kutaura izvi nini zvaudada kuti ndichibetsera nemhuri yekwamachosi. Tinogona kunzwa zvakawanda zvinoita mhepo idzimai dzinopfekana vamwe vachisandurwa. Panogona kusabuda zvinhu zviri straight. Saka mese munogona kufokasa nechinhu chisiri chose. Zvinoitika izvozvo. Munhu wakanzi une zvigune 4 masocks munzira kune 5 munogumbuke. Mune 5 mukade kutanga kutubvisa masocks meti dakuverengera zvinhu zvangu uzana zviri ko 5 brashit dakurova ungarova munhu kuti wandoziva kuti nezvigune 4 ndopai panonzi pachishona anzi kuvhunduka chatikwata ungone chii kana pasina katurikwa hapana chii. Idzi mhepo dzekutaura seku dziri kuti kune tubhodhoro tine ropa tuiri isusu hakuna. Asi kuti musha ucheneswe topruva toisa judgment yedu kokupedzisira. Zvataurwa nemhepo mbiri ndazvinzwa kuti udwa 600 kudwa mumwe ada mombe 5 ne 500 inombosisa padivi tibotakatarira sei kanochenesa kumusha. Zvemwana tozodzoka tichiri pendera dare remwana. Uchiri esnad? Aiwa. Wamudzinga? Nakudzisa poruti mai vangu na mukoma ava vakabatana. Andisonyatsobanzisa papatsana norepo. Asi? Awe apeshi. Esnad waenda. Esnad alimboya yangu tatata. Ngoza hisa ame yake. Munokwanisa kuita matare kusasumuke kana muda unoitwa. Kana zvichigona. Kuti tinoda kuti vanhu vese vaende zvakanaka. Tinofamba tichiita sekunge tine upatso. Handisi kuda kuti dare redu riite seke vanhu vanopatsanurana. Nokuti chinotaura pamunhu hachisi chipenyu. Munhu akaenda kare. Munhu akaenda kare anenge ane shungu nekushuvira. Dai ndanga ndiri mupenyu. Ndera ndichita zvakati. Mukatarisa uyu mwana aripoterwa mwana mudiki serei. Amai, mchengete mwana wangu ini. Vazvinzwa mwana vanochengetwa. Mune here zvimwe zvaukuda kuti utaure tisasabuda kwamachosa nevamwe tichatekerera tichienda kupi kumba. Satabuda tiite so nedada tiite nevamwe tozobuda nemuti yarabuti
Chinokonza kuti tichite madhao sinza kuti zvikwambo zvinouya futi zvikwambo zvakadakatsipirwa asi chokwadi unokuya asina vakadzi vake vakati dai ese takarudei uya ari kuchema zvakanyanyisa kuchema naye wakakwadzira zvinogona kushedza paakataka kuti Matiba. Chinyara, alright, ndakunzo. Nachiza kutsangura kuti vanogona kuvaza kupuka kuita mhepo zvakasiswa tikatasa zera remwana munhorombe rimwe rudzi kana mumusha yaanotaura tingati linki nekungotarisa kuti zvanga zvakamira sezvingaita sei kuti iye kana achikwanisa kutsanangura achigona kunongedzera Zvakanaka. Imbosumuka Bernard. Sara umanza? Messi. Right. Peshi. Ndotumbobva mbijana pana Messi. Ndichasumuka newe ndakuenda newe. Woda kuenda kuti kwate zvako ika kuti kusara. Ndida tokusvika. Woda unokusvikire. Yone Sara pano nini? Wazvinzwa? Wazwa? Yo afana ukushika ke. Notwa ini pachiva notwa pomera vanava kuti vane ropa rako. Ndida kuenda nevamwe vanhu vasingazivi zvawataura kuti vane bata ropa racho. Kana kuti ndibatsira kunitora pari. Ukuriona? Peshi. Auchagona kutaura. Wasungiwa. Wasungwe. Nakudana isekuru makadini. Ngwese maoko machinda ari muno. Waya matara akudzidza vana venyu sekuru. Zvano muti batsire kuti patsanurira kuti imhepo here iri papo kana kuti haizi mhepo. Ingozi here kana kuti zvikwambo kana kuti chii chiri kutaura pano. Ndina zvizhinji zvandingareketa. Maringe kudurikidzana kuda kwematara ndaringa pamusoro pedhakatiroti. Mhepo iripo. Chinyara. Kwandiri kuita mukati mematara. Vakaranga vandiri kuringana asi maringo ematara anoti ngei pane kudzimaidzwa nekutsipikwa kuripo pamusoro pedhakatiroti ndoda rinyipokurangareketa ndikati ngei
zvino maringo ematara anoita aiwa vaifanirwa kuti pateka iri unoringwa paradzwa hondo dzakatsikiritiza mhepo idzi kuti dzirekete mareketo Aziwa. Pane here ane mubvunzo saka simuka munhu. Ana mai ndimi kamunoita mubvunzo. Ura kubvunzira moyo. Taura zvinyaya teto. Sori changamira. Zveda tinacho kubvunza asi tangofara sezvodarira jeka kuti taakuenda kumusha kwacho. Saka ndo patafarira kuti aiwa zvakanaka toda kuti tiende pasunungurwe pamusha kana pachisunungurwa toona kuti zvekudambudziko riripo nderei. Mune imba here sekuru yakati sununguke yekuti tindogona kuti sekuru asvikire munyika isina chimwe chinhu. Pane kitchen Anzakanaka. Tekuti unezvinoita kuchinda ungareketa kunyika nandino zhinji zvandingatsava matarei kwangu ngendoda kuringa mukati memhango. Ameni. Amen. Ameni. Ndinotenda nindoratidzwa munguva yanga ndakanogara apa ndichiona mwana uyo achiita zvaari kuita. Ini zita rangu ndonzi Chris. Amen. Ndonzani? Chris ndozita rangu. Isumo sumo renharetare sumo remadzitateguru. Aiwa tiri pano kutekaira kunoringa pamusoro penhavatiko dzoupenyu. Aiwa mhepo ingaidzika mezvino uno. Aiwa ipwerepo sunungurwa. Zvinokumbira nematara anoera. Matara ngaasunungure ngadzwisi pamusoro penhavatiko dzoupenyu. Zvakanaka Yesu una tateguru. Ameni. Ya, ndiripo pakunonzwa nauye mwana uyu pane dare randanzwa richitsanangurwa pamberi pouso wake nemweya uchitsanangurwa. Mwana uyu ane kuvharwa kurikuitwa pamberi pouso wake. Ari kuti akati fambei kudai jira dema roya robva rafukidza. Ameni. Obva atorasika dare. Obva adzoka futi ofamba futi. Kudenga kuri kutsanangura manzi sezvatsanangurwa sekuru kuti shuwa mukati meguta munoda kutsikwa ichokwadi. Asi sezita rataurwa kunzi Chris nderani mumusha menyu wedu. Ndati ini ndinonzi Chris asi mumusha menyu ndiani ane zita iri randataura iri nekuti ndaona ndege ichibhuruka kubva kudenga ndakagara apa ndakanzwa zita rangu richidano. Amen. Kugara wapastori waMwari dare inonzwisa tsitsi asi tichasvika panhongo yacho ndati ndiani ane zita rekuti Chris ari kupi izvozvo baba ndinotenda handiti tiri kuenda mumusha. Haleluya. Ini ndataura ndati ndikuzvitaura seni nekuti ndaona manje angu akasviba. Ndochekutanga chandataura. Amen. Ndaona maoko angu akaita sei? Akasviba. Inini Kristu wacho ndaona maoko angu akaita sei? Akasviba. Dai anga ari pedyo padhuze ndaida kutanga kutotaura nauyo. Sati ndaendera mberi. Anokwanisa here kuuya tikwanise kusundaidza dare irori kuti tikwanise kuwana mafambiro nekuti tizive tiri kuenda kupi tiri kuperera kupi. Amen. Haleluya. Baba mugoti unoshanda mumba. Pane here pawakamborambidzwa mugoti kubika? Asi mukadzi wenyu anogona kukurambirai kukubikirai kunyepa. Ndinotenda ndosaka tati pane nyaya. Amen. Kudenga dai kwatibatsira ndo mashoko chete. Dai mhepo yatora kuzurura nekuti zvingati zvobva pane mwana uyu zvoramba zvakatendera kusvika zvatora ropa remwana uyu kududzirwa kuti tinenge taane ngozi dzakawanda nekuti zvinogona kusaita nguva kana mazuva zvototora mweya wake uyu tichiti pakati pekugadzirisa tisati tasvika pakunonzwisisa kuti chii chigere nekunobatika. Ndinoziva vamwe havasi kugutsikana kuti imhepo ichokwadi imhepo asi ine kuvharwa kuvapenyu vari kutoziva kuti ndodai tugare. Amen. Saka ndo manzwa andanzwa kuti nditsidzire bedzi pamusoro pedare. Handina kuti agerere kunodzungaidza ndo wandataura zita
asi ndiripo pangoda kungokuonesai zvidimbu. Ndichasvika nekumazita enyu hamundizive, asi ndichasvika kumazita enyu kwacho ikoko kusvika ndasvika kunhau yangu. Kana usina nhau ndichakuchenura kuti haiwa hauna nhau, nhau dziri kwakati. Rugare ndatenda hangu, ndo patichasvika. Ndinotenda. Zvakanaka. Peshi. Right, ndaura kuti iko zvinezvi uchimbotura mafemo. Udzikamiswa handitya. Ndichakudana. Chimbosuduruka. Ndine rimwe dara ndoda kuti ndiite muno musatabuda. Handitya. Chisimuka. Chisimuka. Right. Chitura mafemo. Noted. Zvakanaka. Peshi. Chizorora. Chisuduruka peshi newe esnat. Ndiaranga murudza. Lamboenda panze ndiite rimwe dare ndoda kuti tikasire kufamba. Ina tibatsira. Vadzimai yavo vese vari panapa. Nomisa pane panotonhorera. Right. Unomugana mhuri yekwanyowani.